kuita zvekuti zvavamira imi tachikumbira upeni kuti tinyore zvinhu zvatati tichingoite isusu pano munone zvenyu izvo zvasangana ndepiko Sekuru Gudo makasembera baba muchimbuchi munaitwani ndinoitwa Sekuru kana kuti Kelvin Fero radostara right Kelvin Fero sewakanzi Sekuru Gudo izitara klasi ndarana nakatwa sero ndi macheso gara macheso right magitare ndaingo bata mese saka usauzokuti airosekugudo Magribhi unongoita zvese macheso wakamona Alec Macheso kutaura Alec Macheso ndara Alec wakamona hatakambofamba ndaifamba ndofamba nemukuru wangu Trisol iwewo manje ndofamba na Trisol chibetu chii chako murungu asi unoridza magitari ndoridza magitari na Trisol unoridza nasipo ndechitoimbawo ndiri backing wake uri dancer futi dancer futi but ndaimbori zangu madrums namudhara wake nemadhara ndimfana ndichiridza madrums ndo madhara pakazondidzidzisa kuimba une makore manga ainezinofunga ndam 36 une muri 36 years ati une muri here muri yakaenda kuSouth Africa yakatorwa nevabereki vangu zvikanzi gatimboendesa kuchikoro amai madhamu yangu yanzara gatimbotamborwa graft ndichingoenda chinovaona zvamukoro asakurira mupurazi ndikunzwa unenge une chibranda chauri kubudisa chimalaweni maraweni chigure chauna mushatitombeta chienda kumamisha kupi ngojairira maranguage aidisuzi ndekustiri kumozambique alright mudzi gold alright so style music yamunoimba yakadai style music inini ndinoti handisandakanzi Gudo ndingopinda yandisingarizei dendera because ndienda kurasika ndikapinda kumidzi ndiye chingorisa zvangu zvandiri kungofungawo ndiri mustudio because studio iri pamba kumbatare yese ari mumba kupi mangu kupi level 3 togara level 3 tine studio padeni saka chero kangomuka usiku kangotanga kutongoita zvawafunga wakutongorova inonzi chi studio ibek studios saproducer ibek chi chako ishamwari takatongowirirana yanga ari producer wa Trisol alright saka studio ingori pamba but inini understanding yangu unoimba jitani music yese kana jazz kana reggae usazondinetsa kwakundipandutsa uchii kwakarerekera saka ndakatozonzi Gudo wezi kwatonzwa nditorwa reggae ndotoirova kana ndakarora ndikatorota kana song yehouse chaiyo tomuka totoirova house iyo totoirova toenda chimboita ka freestyle kesong yayo inokufarirayo song yandofarira song yandofarira ndekuti kungogara zvavo vakarambana kare rudo hapanapo ngokisana zvavo kuitira imi vakarambana kare rudo ruye rwakapera moyo wakasakara hana dziye hadzicharoverana pachina rudo shiri tuye hatuchaoneka ruva rakasvava chingoenda wakairekwedha pamusambo iyi takangoita straight iti soft music meaning soft music yakangoita like majazz infact ingori akaita majazz but iri kumaslow beat koko jazz iri but iri pakafast zvakaita majazz music but yakaitwa pakafast ari magitari chaiyo not computer magitari ndoridza marimba ndoridza mbira nemadrums yakaisa oft nemakeyboard ipapo nemabhosvo ipapo yangoisa zvese zvino chawangofunga ngoti agangoisa ichi nemakore mangani uchiita zvakutaura izvi zvandakatanga zvangu ndega izvo ndina makore apa ndofunga inezvi gore rino igore rakapera ndo randakatotanga but sei vanhu iwo vachida kukompeya nababa Harare hanzi unogona kupfuura baba Harare vanhu vanonge vachitaurawo but inini handingakwanisi kuti inini ndizonotanga kuti takutotanga kutoti baba Harare baba Harare ndikatowana mukoma kwandiri baba Harare ndikatowana mukoma because
zvimwe zvacho ndinoita nditodzidza because inini music ndinodzidza music that's a giant kauyo ndigiant zveshuwa ndosaka maona ndati ndimukoma kwandiri ndimukoma but pane kacomparison wakaombozvinzwa izvozvo even pandateerera music yako ndanzwa kababa Harare vanhu kana vachitaura nababa Harare nababa Harare handiti taingoitawo tiri pamwe tiringoteerawo tsoka dzavo madhara akafuta ndairidza marimba ndi kutyoro traditional chimboemba song latest yandateerera iyo inoita ngebaba Harare ipi manje dzakawandisa ndine music yakawandisa iyoyo yacho iyoyo yaunoimba sababa Harare ejiti wanyara wanyara weru kachembere unochemeiko weru uraya sina mhaka weru tambudza sina nhau uraya sina mhaka iyaye werende iyaye werende urora tangobvunza unorora nenge zura iwe taura nenge nyenze inonzi chisonge weru wanyara weru yakabuda rini ndakatoikanda kuredhiyo ndofunga pane 2 weeks right ndeanhingi 2024 ka 2024 haisati yanyatsobuda muvanhu aiwa haisati yanyatsopinda chaivo vanhu vachiri kutoinhonga mbichana tonzwa zvangu mwana watofonerwa toti koso mwiri kwatiri kunzwa kuredhiyo ndeipi eka vanhu vakuconfuse kuti ndibaba Harare kana kuti ndiani Sekuru Gudo uda kupinda nepausikakwani ka mamonya imomo chero tiri kutoona tingadi handiti ana baba Harare ndatura pano tichingokura vachitiona here handiti tichingokura madhara wati producer wako anonzani ibek chi ibek productions alright ibek productions alright but anomboita zvegospel futi kavo maproducts ake mazhinji anorekodha ndeegospel serimwe timu zhinji ameno ana blessing shumba here ametheus mwere timu ranenge achingo meno pavanenge vachingorekodha ine handizozvitarise because ndesingade kudisturb vanhu zvinhu zvavo zvavanenge vachiita ichingozongo handeichitoita zvandeichitoita zvamuisa vanhu vapedzawo kuita zvavari kuita ndodzokera zvangu mustudio mangu ndotanga kuherereka zvangu wakati mustudio mako unenge uchiti chii ukuti chii unogara ipapo kana kuti unongoendawo unogara mumba kwenyu ke togara tese pateni tiri pamba pamwe chete alright tiri pamba pamwe chete tese munobatsirana kubika mabhiti sometimes saka iwe unobika bhiti iyo naibheki wacho aibheki wacho anenge aitoti akatorova gitari rake akatorova ini nditombopindawo ndotomuchaiwa ngatiteiso tichidzidzisana tidaiso tichionesana alright saka kuimba professional wakatanga rini professional ndakatanga grade 7 in fact ndichitorina nanaisoni igore ripiro tanga kunyeba tona take your time panguva grade 7 igore ripi was 2001 ndandiri form 1 saka 2000 ndopo wakatanga ma90s in fact wainzani mugorero Kelvin usiri Sekuru Gudo ndandiri Kelvin kozvechibhinya izvi zvakazobva machezo pane patakanuridzawo show yekuchipinge nonzi mudzonzai chasoni papa mhinoti angarwa chiraundi chake here chichi ndikati arga machezo vanditi korova kana i vandatopinda vandatanga zvangu kutorova manhamba vanhu vautonditi trison ndikati aiwa handisi trison machezo ndopakazonditi aiwa uri gudo rimunhu saka kubva ipapo ndopanaka kuti mwanzako saka mariko dzako takaisa kune mabhambi handiti adiwa nevanhu vemabhambi umareseva maprasipras ndokwatinoaendesa ndisa kuzvigure zvekumapurasipurasi music anenge angotambira because hatizivi anotambira pamwene kunotambirwa nabhambi unotambirwa nauyu oziti hatikombemo hapana munhu anonzi bhambi kuti hakuna munhu anonzi bhambi aiwa iye tine chibhambi ini ndirogona toona chidzidzo
Alright. unogona kuona something wozvinhu racho unogona kutofunga songuka uri pakati pekuitaura vaunenge uchitibhambi yanogona kuti aiwa iite so unobatsirwa nani saka munhu iyeye aiwa hasitori bhambi atoright neubhambi ndau iti ndesakati kuti handina munhu wandinera se wandinoshora mulai chero iye mukuru wangu Tyre andingomushora handisi kuwashora but ndikoziva kuti kune mabhambi atondidai mukoma zvaoye vanenge vachiti hamfana pamwe anogona kutsvaira mhano pane pati aiwa ndimukoma mukoma but havasi kurwadziwa zvawaright vatoita pamwe pacho vachitoya mustudio vachitotibatsira kuti aiwa apa dai waimba wadai so apa dai waimba wadai so saka munobatika sei mune Facebook mune YouTube mune chi mune phone number dziripo ngadziuya phone number is 0773 802 846 0773 802 846 mune Facebook page ndoyanga ichiri kumbogadzirwa nemukomana asi anga achiti anoipedza zvake nhasi kuYouTube channel zvese ndo zviri kugadziriswa tichiri kutotanga izvo eka ndokwamune because imi hamusati makuna naiTunes hamusati mako ndizvozvo chaizvo hatiteti chitori tukautu because kana vanhu vachida kutsvaga ika vanenge vada kutsvaga music yenyu pamhepo apo especially vekuchando yekumira izvozvo chaizvo saka aiwa parege tozoona kuti tazvigadzirisa here zvinhu zvigadzirise fast tozvigadzirisa fast baba namai vapenyu baba ndo vakashaya alright amai vapenyu amai anogara kumiri Cape Town ndokumiri manje right here kana tiri kuharare kunoku kwatinongoti kumiri kuSouth Africa vari kuSouth Africa ndoanoti kuno kumusha hanzi kwasadza masadza itazi kwasadza avaita bhoja vai hapana chinhu chamuda kupamizira chatakanga pane vanhu vamuda kumhoresa akutongokwazisa hama neshamwari dzese vanenge vakatarisa vachiona titotongoti vese kana vachitokwanisawo kutongoti handeika totongopusha takadaro tichitoenda because kuna vamwe vanenge vachida kuona vanenge vasiri kuziya kuti ndo zviri kuitika izvo atakazoona kuti hando zviri kuitika izvo kana achikwanisa kutoti handeika aiwa takaenda eka because kune vamwe vanhu vanofanira kuziva kuti zveshuwa ndisekuru Gudo wandoziya vamhorese 5 chete nemazita 5 dzinogona kuti tanga tomhoresa kana naye Tyre wacho because ndiye mukuru wangu because ndiye wandikurespekta kwati Tyre kapedza zvese Tyre chimbetu mudhara wangu ndomhoresa handomurespekta ndiye mudhara wangu ndovandazonorespekta futi iye Ibek producer wangu Mangurawo chitenda futi kuna tete wangu aiwa tinongowati tete avana havafani kuzikanwa because nditete vanozongoonekwa ikoko vakabata magetsi acho achibata-bata right tovatatu ndovatatozongotione nevakuru vangu vandenge ichita kuti Alec Macheso amadhara angu vakuru vebendi amadhara enda urambe aiwa amadhara unorambirei madhara angu murudo madzibaba nanani aiwa madhara angu handingamboti timu rangu ndinotongoti ndana baba vangu aiwa chero vachionawo zvawachiona anenge vachingona chero vanongoona vachitonzwa meno vanongozva vanenge vataura handingambozirambi nditongotambira sanana mudhara waita bhoja mani ndatenda baba tokurudzira kuti mubudirire chi parwendo rwenyu remagitari rwendo rurefu baba asi hatisingomira kuramba tichiriwa dhindindi iri bo tichiona dhindindi racho rikuramba richingouya chete musoro iri bo wangu tinotendwa baba